pamusoro pama yavo vanovamuvakizana vangu kwatinogara kupindura pamusoro penyaya vakanga vataura vachiudza shamwari yemukadzi wangu kuti ngavauye kuno mutu vatsvaga vakagasa pasi ivo nemurume wavo nemurume wangu ndokuda kudana nani nemurume wangu ndobva ndati alright inimi ndimakaudzwa kuti shamwari saka ini ndichauya ikoko sezvo madzimai angu ari kuno kubasa vanozova svaga sei vachiziva kuti ivo pamaholidays vanouya kubasa kwandiri ndiri apa zvikoro zvada kutovhurwa vada kutodzoka kwanisa zvokuvatsvaga sei vachiudza imini apo mukuti vakauya kuchinaya vamene ndisikazoti vaita zvekupopota here asi ndongozva kuti dzimba sezvo dzakabatana dzemulokisheni vanhu vaizvinzwa ndobva ndati imimi makaenda kumusha kushoshotora vana makaenda kumba musanovataudza kochaitina kuti vakadzi iyo kutanga kunetsana morovana nayatanga kusvinda mumapurisa kana marovana makwadzana atakuti mari dzemafaini so ini nyaya hasita kuti muti munonetsana so ndakamukira na4 kusemseni ndokudedza shamwari yadzimai yangu vanova vakaudzwa vacho vakataiwa ndiripo boda ndichenese kuti mangwana muchana mwarise makandivengawo muchiti ndo zvandakaita ndachivadedzani ndibvavadedza panekisemanekisi ndibvavadedza ndibvavaiwo tatava rumenyu varipo here ndibvati varume vangu varipo ndinda kudaidzani kuti mutaure nyaya nemupe umbowo vamunawo noti ine umbowo handina ndimakabata umbowo kuti murume wenyu akudana nemukadzi wangu saka ndizvo here makataura muchiudza ama yavo vakati ndakataura ndasaka vaindiserukizanza aiwa ndakangodza yavo vachiti vati pakuvaudza vanhu vese vari kuziva kuti ndo zvakaita chi murume wenyu nemukadzi wangu saka muchikurisa umbowo kuti ine mangwana ndisazovenga mukadzi wangu pasina zvaita kana kuvenga murume wenyu pasina zvaita umbowo kana wabuda imi ndimunawo dare rinoona matongero arinoita gosi panyaya pakutaura kwakaita ndenda kungofambawo ndasvingowo chimwe chinhu saka umbowo wakakudai umbowo ipapo vakati aiwa sorry ndasina kuziva kuti ndameshoni vekusentinary umbowo ndo handakuda kuti pamusoro yechangamiri inini nyaya iyi ndikutoiramba nokuti nyaya iyi baba kuya kwavakaita vachiudzwa nyaya naamai shamwari mukadzi wavo inyaya yekunyepa sezvo hatiwirirane pakugarisana kwedu nyaya iyi yakaitika ndeyekuti murume wangu anogara kusentinary ane mukadzi waanodanana naye anonzi maishoni saka ndaitotaurawo nyaya neshamwari yangu kumboku nditori mujuraho mangu mufenzi mangu amai vashamwari anogara mujuraho cottage nokwaanolodza abva atonzwa nditokomplain nyaya ndeyekunyepa baba ashoni musandivenge zvenyu kana kunzi inini handiswere pamba ndinobva pamba kuma6 makusenchidzoka kuma7 handitombwana nguva yekuswera ndichitenderera makuhwa kana kutsvaga nyaya dzevanhu handinei nazvo pamba handisweri saka ipapo ndiregerere nyaya haisi yei munhu wenyaya ndakamubata kudhara takatopedzerana takatonetsana pafoni zviro ndakatomboenda kusentinary tikatonosungisana futi atoba zvinhu zvangu aitamira murume wangu aenda kubasa kozi aisimboyamba memurume wangu mukadzi aba magastengi mapleti chichi atoba midziyo yangu yakawanda bva tatomusungisa mukadzi pamusoro ichangamira ini ndine shamwari yadzimai vababa vakagara amai avo vakauya kumba kwangu pandoloji kuchinai vakanditi tete vanonditi tete ndichivaitawo muroora kanditetenda murevese pese apa metedzwa kuti tamishoni nababa 2 vanoita sei vanodanana takagara iwo chinaiwo ndakagarawo muberere memba zvikanziye nditeta mudaro pane unanga kunzwayo pamela marunga zvikanzi tete pane munhu akakunzwai muchitumwa nababa 2 kuna meshoni kuti endai munoudza meshoni ndiri kuvada lendrodo pamba pangu pandolodhe nguva iyo vakabva vasvika achibva kwavakabva vakasvikira nyaya yekudai roshuva ichitaurwa changamiri amai avo ndakavabvunza murooro wangu semuno kugarisana kwatinge tichiti ndakati mune umbowo here vakanditi umbowo vanahwo zvanzi vakaona mameseji mufoni memurume wavo imwe yange kanzi usauya nekufront uya nekuseri kunzimbe yechi2 yacho ini ndotwa sabhuku murume wangu aita chikorokozi saka akangopiwa ndikune kuti sabhuku saka imwe yacho zvanzi yange kanzi amesabhuku vakatsamwa nazvo saka kutsamwa ku ndakashira kuti kwanga kuri pata kudanana kwaita zvanzi adzimai veava nevarume veava landlord vakasvikirawo nyaya iri pakati ndichitoudzwa nyaya iyoyo apa nachavakakomenta landlord vangu ivavo nhau taipindurana tivairi ava neni asi landlord akazvinzwa kuzvinzwa vakazvinzwa senyaya yaingoita sei yaitaurwa asi havana kukomenta ini ndaipindurana neava muroora wangu ushu vachiti tete pane munhu akatokunzwai muchitumwa nehanzvadzi yenyu kuna maishoni
After that nyaya yavanhu vadzoka kuholiday yabvunzwa akati aiwa sori zvenyu baba Shoni ndakazotaurirana nemunhu wangu havasi ameshoni ava asi pamusoro pazvo vauya kwandiri vachiti ndameshoni ava imwe meseji yakati ndamesabhu imi makatsamwa nazvo yechi2 uyai musauya nekufurandi uyai musauya nekuseri uyai nekunzimbe saka ndonyaya yekutanga havana kuwedzera kana kutafudza nzimbe dzacho dziripo zveshuwa pafurandi papa ndamesa bhuku ndirefuna kusendera namesa ndovainzi vakatsamwa nazvo kusendera muna amesa bhuku futi plus pane mukadzi wakutaura andani kurumawo pane tunzimbe futi here ndo zvavaitaura pamusoro nyaya ndeyekugadzirwa ndeyekunyimba inini ndinopesana nenyaya iyi kwatete wangu handira kuenda gumbo rangu adzimba kwako zatitowirirana zvavari handiendi ushamwari tinongoziva nomugarisanahandiende kumba kwavo imba kwangu ndosvika kumanheru ma8 njibwa inotsvaga mari yangu ida ione yamuswako ngokudai padzamese kezamukazwa kwayo muno wamagumeti ndokumumwasha simuka wadzinzwawo zvakanaka ndati dzakanaka here nyaya zvakanaka kuita mukadzi wako unozviona sei uyu ndiwo kunzi unodana nouyu unodana naye naye unodana naye haunombodzi here kuseri kwenzimbi ingapanzi pane pamusoro ndikutoshaya kutoti amai ava ndinototadza kana kuziva kuti ndinotaura ndichiti chii handina kana nhavo dzakanaka nadza baba 2 kana ane zuva wanera vakambotita amashoni ndinokuda ndikutotadza zati amai ava vakandimakirei ndikutadza kuziva kuti vana vedu vanotamba vese imba dzimba dzedu mubhindu romulokesheni takangogarira nerodhiso vana vedu vanotamba vese nditochera mvura tinotoona nevhidhebha ndikutadza kuziva kuti zvavakazviwana kuti ende handiti zvokutoti iwe anga asimudza uroko chianzi chi pamusoro ichangamira muroora wangu pakugarawo kuvana umwe anotadza kugara nevamwe dai anga ari umwe munhu atongokumbira iwe isacheni mukadzi kuna baba wangu apa right pana katine zvakasara ndichiona nemaonera ndaita wazvinzwa mukadzi wako haisi pambi wazvinzwa here mukadzi wako haisi pambi asi uya adzomo wazvinzwa kusvibisa kwaakaita mukadzi wako wazvinzwa nozvaaita mudare munhu anobva akira ndezwa zvisina kukumbikana wazvinzwa kutora mukadzi womunhu kuita bhegagara akatasako shut up next case